In a recent by-election held in Binga, ZANU-PF secured victory, yet the independent candidate representing Advocate Nelson Chamisa demonstrated significant electoral strength, garnering a noteworthy number of votes. Sanapina mashoko anobuda nyongo panapa vanhu vachiona kuti aiwa maelection results abudzwa Tshabangu muzora nezuro aiwa achioreka kuti aiwa mutungamiri opposition vaadvocate Nelson Chamisa vanhu vaivasapota vairepresenta as ma-independent candidates vakanga vavatowanda kunyange zvayo the regime yakanga yakalidha but vanhu vari kuti aiwa zvakasimudza hope. Sanapinda mashoko amubuda nyongo panapa ndobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda panapa muna munhu vamuchinzi despite ZANU-PF's win, the performance of Chamisa's candidate is a sign of hope, according to political analysts. ZANU-PF celebrated the victory with a statement from a party representative who remarked, "It's a word in Binga that he has been in opposition hands since 2005, which is exactly 20 years. This historical context emphasizes the significance of their recent victory. The final results revealed a clear division in voter preferences." Vanhu vaya vonyora pazvasa vachiti ZANU-PF 895 votes, Nelson Chamisa's candidate 402, SABC Tshabangu 21 votes, then NCA 9 votes. Panapa ndoma election results anobuditsiwa ari kuoneka kuti aiwa yes tichiona nemavotes akawanikwa naadvocate Nelson Chamisa sema-independent candidates toona kuti aiwa akatowandisa because they attained half of the votes akawanikwa aiwa neZANU-PF. Chinoonekwa noko kuti aiwa sezvinokuzivikanwa kuti ZANU-PF ndo yakabata kwese, they have the access to rig, they have the access to manipulate the results. Kana vachiona kuti aiwa vanhu vari kutoda advocate Nelson Chamisa zvakatodai so once feel out that they are being challenged, the regime people they do not trust it. Noda kuti kana ichita by elections ari kuonekwa kuti aiwa hapana kana transparency, hapana kana credibility iri kuonekwa kuti are they being done according kumutemo yacho chaiyo. And they do not know that, so they don't fully trust kuti that 895 votes iyo yakabuda apo aiwa ndeyechokwadi. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.